vanhu zvavo vangauya panapa vachiti aiwa vana Philippe Nyusi aiwa vakawina ma-elections kana kuti vachiramba reclaimed onto power pachana naDaniel Chapo, but zvazongova evident zvapurivhiwa nenyika yose vakuziva kuti aiwa munhu anyasi kudiwa aiwa vakomana opposition, vakomana veFrelimo havachadii kamwe. Sandapinda mashoko anobuda nyogwa panapa muzara nhasi nezviitiko zviri kuitika Mozambique zvonyatsa kuratidza kuti aiwa vanhu vava bore nethe ruling party yavo. Notibva subscribe or like out on the bell kuti tipinda panapa vaenda extra vanobuda nyora chiti the opposition candidate Venancio Mondhlane said that at 1 p.m. everyone should sing the national anthem. Now Maputo Fresh Market stopped everything and everyone sang the national anthem in honor of the victims of police violence in Mozambique. It's a national strike. Maputo vanoshoma pictures muchiona kuti masupermarket everyone stand still, vari pamatiu vakanga vachitenga vaisevha vese vakamira vakatanga kuimba the national anthem. Tisingamiri ipapo tinoenda kumauniversities mukaona panapa pagraduation yeuniversity yamuri kuona iyi people aiwa vaishedzera zita raVenancio Mondhlane vachiti Frelimo must go. Zviri kuonekwa nevanhu kuti aiwa vanhu zvavo vangauya vachinyarara zvavo kana vachinegleta kuti aiwa vaise change kunyika yeMozambique kana kukomana kwethe SADC block vachiita as if havasi kuona zviri kuitika kana chaos yakangodzereswa nethe ruling party ZANU-PF yenyika yeZimbabwe. Zvanyatsa kubuda chokwadi kuti aiwa people they are now tired nema-revolutionary parties, they are now tired nevakomana aiwa vanoonekwa kunzi vari ngori corrupt, vakomana vari kuonekwa kunzi vari kusabotage ma-citizens vachiviolate ma-human rights. Chokwadi chanyatsa kubuda kuti vanhu vari kuuya vachifladha ma-streets vachida change. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko chatiri kuona kuti aiwa vakomana vekuMozambique vazvipira. Pinda comment section medu mutudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.